Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Okay, nasindawaya the reason why nice boom yakaisa kuti Jedza itase afa nyaya ndiri kufunga inini pakutaurwa zvekufa kwaJedza. I think I don't think, but it's a skit ravari kugadzira nditi ameno rine chekuita nezvekufa, but hakuna hakeshi mukomana akafa iskiti, saka it's a way yavari kuda yawaida kuita nayo viral paskiti ravo, because obviously skit we are going to see it, because inini ndakasubscribe. I'm a big fan of nice boom. Asikuedza kusvibisa zita kana kuti kurichenesa, asi tikuedza kuita se tikuedza kungodiscussawo zvandakaona pakuita se kubuda kwenya yekufa kwaJedza. Nyaya yekufa kwaJedza iya it was a plan, ndingaiti chidho, it's a prank. Yeah, zvizvo ngoti it's not real, but there is something behind it. Saka, and I think ndozvakangoitika kuti vakangozviburisa, because if you see this video and it pakaipa man ndosichaziya tinayo tell kuti apa ndinaiza boom wese vanomuziva. Hatimbodi unyepera vanhu kuti vanhu ka zvakuiswa mumacomments nevamwe venyu kuti vanhu munongotaura chichichi. Hatitaure zvinhu zvisina kubuda, tinotaura zvinhu zvabuda zvine umbo. Munhu wese anoziva naiza boom nevoice rake. Naiza boom is a singer, kasa hatingambotadze kunzwa voice rake achitaura. Takamunzwa achitaura kuti ndozvatasangana nazvo achibuditsa coffin. Papazobuda mapictures ana dhafu akapfeka zveblack, jatoiro achimona poto inenge yepanhau. Totiwo chii? Tinoda kuti mumboti totiwo chii isusu semayoutubers, totiwo chii? So sorry, ndatingana vachingamidza vachangosvika nhasi. Vachangosvika nhasi ka ndokumbirawo kuti muite musubscribe. Zvinotipawo simba, zvinotipawo manyemwe. Asi kana uri returning subscriber makapenga, ndimi mune yese, ndimunoita tirape tichitsvaga content tichiti topa chii mafanzi kuti aita se aone. Saka don't forget to subscribe if you are new here. Kana uri returning subscriber, tinokuzai, ndimi makapenga, ndimi mune yese, munoita kuti zvinhu zviende kumberi. Saka nyaya ndiyoyo, mukomana haana kufa, hadai zvazvakataurwa neparedio. Jedza is now a celeb, even the whole nice boom team avatowo macelebs ekutodaro, zvekutoti hapana munhu angambonzi afa, zvekutotadza kuzviziva kana kuti chii. Munhu wese anotoposta rest in peace, but yavo dai vakatoannounsa publicly, but vakangoita zvinhu zvavo iri prank, not kuti it's a real thing. Okay, thanks for watching. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe. Much salute. Like, share, also share my videos, because kune mumwe munhu nasi asati aziva kuti saka Jedza akafa here, chii chakanyatsoitika. Saka unongowa share oita se moapo zviri kupisa zvacho zvamanje manje. Thanks for watching.